Ukadi hanzvadzi? Ndiripo hangu makadi. Right, ini ndinonzi Brighton Gumbodete, ndiri mutori wenhau. Ndingazi ndikutaura nani here uye kuti tiri kupi? Ini ndinonzi Vela Misodzi. Tiri paChigora village paBhora iri under Goromonzi district. Right, mukatiudze here kuti zvakafamba sei kuti musvike pazvasvika kudeswa? Ndingangoti ini ndakaberekwa zvakanaka mugore ra2002 musi wa9 August. Ndine nhengo dzemuviri wangu dzakakwana. Asi mugore ra2016 musi wa22 September ndiri grade 7 ndakasangana netsaona yekutsva nemagetsi. Ndaibva zvangu kuchikoro, so tambo yemagetsi yakanga yakadonhera murodhi yataifambira mazuva ese. Asaka ndina kuziva kuti tambo iyi yadonhera murodhi ine magetsi, ndokubva ndatsika, ndokubva ndabatwa nemagetsi. Ini ndindaiwe pamberi pataifamba neshamwari yangu ichitevera kumashure. Pandakabatwa nemagetsi handina kuzoziva kuti chii chakaitika, nekuti gumbo neruoko zveku left side ndo zvakange zvakanamirira patambo. Saka magetsi andibata kudaro zvinonzi akazodhinguka. Kudhinguka kwaakaita ndokudonha kwandakazoita pasi. Vanhu vachizomhanya vachishedzwa neshamwari yangu kuti yemone Vela Misodzi abatwa nemagetsi. Vanhu pavakazouya vachimhanya, izvi zvakaitika zvekuma past 6 nokuti chikoro kwataienda kuprimary kwanga kuri kure, taifamba 6 kilometers. Sezvo takanga tamagrade 7 tainonoka kubuda, nekuzobva nguva dzekuchikoro kuya kumba taizosvika kumba late. Saka vanhu pavakazoungana vachizonzi vanditakura kundiendesa kukliniki, ini hapana chandakanga ndakuziva. Ndakatozoita zvokuudzwa kunzi ndakazotakurwa pasaga ndichitobvira moto, mwiri wese, mauniform anamirira, mabhegi anamirira, zvese bvudzi richiita kubvira musoro. So ndakabva ndazoendeswa kudistrict hospital, bvandirefeya bvanditi Musami Mission. Musami Mission vati mwana yatimukwanise, regai tikupei ambulance muendese kuParire Nyatwa. Ndatakurwa ndandaendeswa kuParire Nyatwa group of hospital. Ndaendeswa kuParire Nyatwa ndaiswa muICU. Ndakazopepuka zvekuma dzatova pamidnight kuma past 12 pakati nepakati peusiku. Pandakapepuka ndichitotarisa ndichitobvunza kuti ko ndiri kupi. Mama wangu anga watobudiswa panze wakanzi imbobudai nekuti waingochema. Ndichitobvunza madhoktors kuti ko ndiri kupi, zvikanzi uri kuhospital. Ndati kuhospital kupi, zvikanzi Parire Nyatwa. Ndikati chii chaitika, zvikanzi tichazokuudza. Ndikati aiwa ndibudise munomu. Munomu mama ndiisa muri kundityisa, nekuti ndakataisa paside pangu paive nemurume anga atotsikwa nemota muHarare umu atsemuka musoro wese. Ndati munhu akutondityisa ndibudise munomu. Apa ndisiri kutoziva kuti munhu wandiri kutya uyu atori nani, ini ndatokuvara zvakatoipisisa. Ndokubva madhoktors ati uyu mwana mudiki uyu, ndandine 14 years muna 2016. Vati uyu mwana mudiki nezvaari kuona munomu, regai timuendese kwake ega. Ndopo wakazondiendesa muna Benz. Wandiendesa muna Benz ndaive mubed 4. Ndoma wakazondiendesa imomo. Pandagara wiki rese, ruoko nekugumbo rangu zvese zvekuleft wakazviyenga mudenga. Madhoktors achimboedza kuti pamwe zvingapore. But zvakakona n'anga murapwa achida. Ruoko negumbo zvekuleft side zvese zvakange zvakaparara. Ndokubva vati hatisisina imwe option. Pani chinzvimbo chekuti tingomubvisa. Mama wangu obva watomboramba. Zviite kuti mumubvise. Emba ndati hazviite kuti mundibvise ndisiye ndipore. Madhoktors obvati hazvimboite Vela nemakwariro akaita, nekuzvitarisa makwariro ndakaita shuwa zvakange zvaakusashanda. Ndipo wakazondiendesa kutheatre pavanondidambura gumbo neruoko zvese zvekuleft side ne3 tugunu tekutsoka yeku-right side. Ndaenda kutheatre zuva rekutanga, mandazodzokera futi kutheatre zuva rechi2 wachinondiita screen graft, nekuti maronda acho ndakange ndakakuwara zvokuti mama wangu pavaibvunza kuti ko mwana wangu akuwara, nekuti munhu akakuwara kumabhenzurwa anenge achiudza kuti akuwara mapesende akati. Zvikanzi Mai Misodzi ati kutaura chokwadi, isusu hatikwanisi kukuudzai kuti mwana wenyu akuwara mapesende akati. Munogona kungoita BP makadonha makafa, mwana yakasara asina anochengeta. Mama wangu anambobvira udzwa mapesende ekukwara kwandakaita.
saka ini zvaingondirwadza kumubhedhi mandaiwe noti bhedhi yangu yanga iri padhuze nepareception. Manesi achingouya achichinjana pajuti onzwa kuti ningi womubhedhi yakati nhasi afa, ningi womubhedhi akati nhasi afa, vamwe vaitsva nemapetrol, vamwe vachitsvira mumba. Saka inini mama waibva wati wakauya pavisiting aonbva tati mama mazvinzwa here kuti munhu uya akauya mubhedhi yakati nhasi anzi afa, ina handichada kugara munomu ndogona kungofa. Mama wabva ati kunyepa wakanganisa kunzwa nzeve dzako wachanyasa kunzwa. Mama wabva wabvunza madoctors obva wanzi zveshuwa afa vhela zvinzwa, asi mi musamuudze kuti vanhu vari kufa munomu, angona pfungwa dzake dzakanyanya kumubata, akanyanya kufungisisa zvakawanda nesituation yaari hazvinyatsobuda zvakanaka. Ndakagara muparenyatwa kwe3 months. Kutheatre ndakaenda 4 times. Zuva rekutanga randakaenda kutheatre ndichinodamburwa ruoko negumbo, ndakaenda zvekuma past 9 asi ndakazopepuka zvekuma past 6 p.m. Vanhu vari varidi zvokuti waitotya kuti pamwe ndafira kutheatre. Kuti zvakanga zvaitika ipapo pamatsvira andakaita nemagetsi, vanhu vazhinji kumba kwedu vakanga vatosara, vamwe vachitochema, vamwe vatoungana vachiti mwana yatofa, vanhu vamwe vakatofana kubika chaiko achinzi vhela musodzi afa. Zvokuti shoko rakatofamba kuenda kunzvimbo dzakawandisa. Taigara mumapurazi, vanhu vakauya neuwandu hwavo vachindichema nekuti nguva yandakatsva nemagetsi nenguva yandakazopepuka vanhu zvakatozovashamisa. Saka nepandakazoenda kutheatre futi ndichinzi ndanonoka kupepuka, vanhu futi vakabva vati apa mwana weshe asofa haachadzoki. Asi nenyasha dzaMwari ndakazopona, mba ndakwanisa kupepuka, mba ndazodzoka kuBenz, mba ndazodzokera kutheatre zvekare ndichinogezwa maronda. Ndaiyo panguva yakaoma nekuti pachest pangu apa ndopaive pakanyanya kudzika moto, madoctors achiti moto wakapinda mumwoyo pamwe nekumukanganisa matumbu ake. Saka matsvira akaita nemagetsi akararama inyasha dzaMwari. Ndagaramo 3 months. Zvakaitika muna September, muna October tichiti 4 October ndiri kutonyora matest. Saka pane mateachers anoita basa rekufamba every year yega yega achinyoresa vana maexamination. Obva uya mubhedhi mandaiwe ndiri zvikanzi nemanesi munomutina anonzi vhela musodzi wekwabhora andagoromonzi district. Mhene kuti anokwanisa here kunyora nezvaari, handina shuwa kuti anokwanisa kunyora nekuti ndaive ndakakuwara, ndaive ndisingagone kana kudya ndega chaiko. Spunu chaive ndaive ndisingagone kana kuibata, bhandeji raive rakandivhara meso, maziso achionekera kure kure chaiko. Zvokuti vanhu vazhinji pavaipinda vachiyazondiona so vaitoti haasiri yevhela musodzi. Ndaive ndiri mutete asi panguva yandakatsva nemagetsi ndakabva ndaita mujaindi, ndakasimba zvokusimba zvozvo zvokuti vamwe vanhu vaive vachindiona vaitobuda vachiti haasiri yemunhu, komukuti isiri chemune munhu asiri yemunhu wedu watauyazoona. Asi wakandibvunza zvakanzi unokwanisa here kunyora matest, mba ndati ndokwanisa. Izvi zvakaita kuti ndizodaire kuti ndokwanisa nekuti ndakafunga kuti apa iko zvinhu zvandisisina gumbo. Kana ndakanzi ndakufamba pawheelchair pacho nemadistance atinofamba kuchikoro kwatinoenda isusu zvekumapurasi, ndozokwanisa here kuzokuenda. Saka zviri nani kuti ndakashingira kunyora grade 7 yangu, kana ndakagara ndine maresults yangu grade 7 ndakambokwanisa kuinyora zvitori nani, pane kuti ndizonzi ndazotadza kuinyora grade 7 ndozotadza futi kuenda iko kuprimary kwacho kunodzokera kuinyora. Madoctors bvati mwana uyu akwanise nemakwarira akaita, dai muchimboona kuti patinokwesha maronda akanobuda ropa sei. Matichers obva avhurirwa maronda abva wabuda wachitiza, zvikanzi obva washamisika, zvikanzi mwana akakuwara haambokwanise kunyora. Zvikanzi bva washedzwa bereki, mama wangu obva washedzwa. Zvikanzi mwana wenyu ari kuita nharo kuti anokwanisa kunyora matest, anokwanisa here kunyora? Zvikanzi mama aiwa haakwanise kunyora, ari mumarwadzo. Saka zvozoti azokwanise futi kufunga zvechikoro zvichichi aiwa hambozvikwanisa, vhela husi kunyora matest. Maticha angobva afonerwa obva auya kuparenyatwa. Zvikanzi aiwa vhela husi kunyora matest, tanga wapora, kana wapora tozozviona zvechikoro zvokuti zvinozobuda sei. Mba ndaita nharo nekuchema, ndakati inini matest da kunyora. Ngori musi wa3 October. Mba ndanzi unofanirwa kunyora, kana wati wada kunyora ndakunyora, nekuti ndakanga ndakutochema mba ndatora mwa chikafu zuva rachiro. Musi wa4 obva wasvika, mba ndanyora pepa rangu rekutanga tanyora 8 masubject, mba ndatonyora obva watoti ingatonyora 1.
kapu yese sote yemagodo. Saka ndaive mupain, ndainyora ndichirwadzwa every day, ndaichigara ndichichema pa3 months dzandakagara muparenyato. Kumbva wati ndo zvitoripo, kana wakachema kana wakaita sei hatisisina chekuita, nekuti tati maresults ako ashayikwa, hatisi kuziva kuti ashayikira kupi. Ndati mbva ndazozvigamuchira zvangu musi wa24 December. Zvakanzi nemanesi hazviiti kuti vhela uri mwana mudiki stereka, zviiti kuti utambire chiChristmas uri muno muhospital. Enda unotamba Christmas uri kumba. Kana uenda unotamba Christmas uri kumba, musi wa26 wochidzoka utanga futi kugara muchipatara zvekare. Ndati inini kana matondichi ndiri kuenda kumba nhasi musi wa24 December, ina handichakwanise kudzoka muno muhospital, nekuti nezvandaona ende nemupenyu wandiri kurarama nemarwadzo ndiri kugara ndingori marwadzo chete, nemakweshera munondiita maronda, aiwa ina handisi kudzoka. Zvakanzi vhela musodzi mira chikudzi, kutaura chokwadi kutoda kuti upore, takakukwesha maronda, takakusiya uine maronda yaunoora, wobva waita honye wobva wafa. Saka kana uchiona tichikukwesha maronda husi utsinye, asi tiri kuda kuti utorarama. Wheelchair yabva yauya. Ndati saka ini ndakutofamba ndiri pawheelchair, nekuti zvandaitofunga ipapo ndaitoti kana kuti ndichatobuda hangu ndichifamba necrash. Zvikanzi aiwa crash inofamba nemunhu anenge ane maoko ese 2. Chasaoneka nayo takada kuti uise macrash unesa 1 hand, ukukwesa una gumba una ruoko, saka unotsigira sei? Wheelchair pacrash newheelchair ndiyo unotofanirwa kushandisa. Kana uchiona vanhu vachishandisa macrash zvienda nesituation yaari, kuti gumbo ndenenge rakakwarasa nemaoko ese 2 ekuisa macrash. Ndati manje ni pawheelchair handisi kugara inini, nekuti inini hamungataro kuti ndaizvifambira moti ndakutoenda pawheelchair. Zvikanzi ndozvitoripo, amba ndambochema futi. Tikati nini pawheelchair handisi kugara, saka kana zviri izvozvo ndakutogara muno muparenyato. Mama wabva ati aiwa fela achiita isu handekumba, wazondikwidza pawheelchair paimba ndazouya kumba. Asi upenyu hwakange hwakaoma. Ndakuenda kuparenyato kwandakanga ndakudzokera kumareview chete every Tuesday yega ndichinodresiwa every day paJohn Raymer clinic, ndo clinic yedu iri padhuze nekwandaigara. Ndichienda every day ndichinodreswa maronda ikoko. Ndakanga ndisati ndapora, maronda akanga achichiri kutobuda huro. Ndichienda every Tuesday kumareview parenyato. Dzamara ndazopora, maresults angu tati wamuna March 2017 ndopakazouya headmaster nemaresults vachiti vhela maresults ako abuda. Ndakanga ndabuda ne19 years. Ndati ini ndauda kutoenda kusekondari mama, nekuti ndakanga ndaita kupora zviri nani. Mwiri wese ndakanga ndapora, asi pakanga pasara pachest, nekuti pachest pakanga pakanyanya kukwara, ndopaiwe pachiri kubuda huro. Pandaenda kuJairos Jiri namama, ndasvika kuJairos Jiri zvikanzi aiwa mwana wenyu nemakwarira muri kuita kuti ndomakwarira akaita, ada kutanga mboonekwa pfungwa dzake kuti paakakwara ipapo pfungwa dzake dzichiri normal here kana kuti akupenga. Ndati munogonditi ndakupenga sei kweni ndichitaura kuti ndini ndikuda nzvimbo, ndikutsvaga nzvimbo yeform 1. Zvikanzi aiwa uda kutanga uonekwa nadhokta unoona nezvepfungwa, asi iko zvino zvawachashandire pano paJairos Jiri unoenda unoona muHarare. Vatati warai vatadzoka kumba, vatazoita zuva rekuenda kuHarare, vatasvika tichivatsvaga. Zvikanzi aiwa wakachinja pano pawachanike pano pamene kwawakwana. Vataenda kwawainzi wanowanikwa vatavashaya, vatadzokera kuJairos Jiri vatati tawashaya, saka mati ndoita sei? Zvikanzi aiwa hazviite kuti uye uzodzidza pano paiwo pfungwa dzako zisati dzaongororwa. Ende futi kana takati uye udzidze pano pa, imi mari yeschool fees munayo here yekuti anenge achibhadhara 600, because paJairos Jiri vana vanogara semaboarding paterm. Kana mama 600, inini handitokwanise kana kuiona mari yamukutaura iyoyo, handitombo hakuna kana kuti ndinoiwana. Wanditi vhela mwana mushungudze kuti uende kuchikoro unanzo, asi chasaone upenyu hwacho mamirira zvakaita ekuti inini 600 kutaura handina kana kwandinokwanisa kuiona, nemagariro unenge uchiita unenge uchida chikafu kana vatadzoka zvikare kumba. Asi shungu dzechikoro ndakanga ndichiri nadzo. Ndakaramba ndakachengeta maresults angu 4 years kubva 2016 kusvika mugore ra2021. Ndakamachengeta chete maresults yangu, ndichingoshuwira ndichimbonyorera pamaredho, ndichinyorera paiti inini ndokumbira kana anoda kundiendesawo zvangu kuchikoro, ndine shungu dzekuda kuenda kuchikoro. Asi 4 years dzakapera pasina kana chamboitika, ndakangogara kumba. Asi ndiri kumba ikoko ndaingozvidya moyo, nekuti ndaiti ndakaona kana vana vechikoro sovezera rangu esandakadzidza nawo vachibva kana kuchikoro vachidarika nepamba vamwe iyoyo vachindiona, ndaitochema. Dzimwe dzenguva ndaitoenda kana mumba. Izvo zvakazondipa shungu dzakanyanyisa zvokuti inini saka ndagara kumba kunoko. Apa ndave kupindisa mama wangu busy every day kuti vanenge vachindigeza, uchiona ndadya ndaita sei.
zvakabata nemarwadzo. Mama wangu wanga kugara wari mumarwadzo, wakabva wabatwa problem yemapapu, kidney problem. Ndati inini izvi zvakutondikanganisa, zvakutostresesa mama wangu. Rimwe zuva mubva ndazoti mama wakanga nomushonga wawo, ndibva waenda kumunda, wanga uri kuspeya muriwo. Ndati inini zvangu ndakutora mushonga wendini, zvangu ndingozviuraya. Nokuti kana ndakada kutarisa magariro atiri kuita upenyu hwacho, unewo kuti ndiwanenge vachindipusha pawiche vachiita sei. Mvura yese yaiva nayo vachindipusha muHarare medu tichienda dzimwe dzenguva kumareview, dzimwe dzenguva tichienda iko kujairo chiri chaiko, tainaiwa nemvura tipa mabhasi stop chechi. Vanhu vane mota dzavo dzimwe dzenguva munhu aitogona kukusiya. Mumwe mawinda anenge achishedzerawo makombo achishedzerawo kuti wheelchair inobhadhara. Kana musina mari yewheelchair yeluggage hapana kwamuri kuenda. Izvo zvakazondipa shungu dzakanyanyisa. Ndakati inini nhasi zviri ndandizviuraya. Saka nguva yandakavhura bhodhoro ndauda kutozviuraya, ndauda kunwa mushonga, ndonguva yakabva yasvika mama wachirwa mushonga ubva ndonha pasi. Wanditi chiita uri kuita ichocho, ubva watondikansela, ubva wazvishedza vamwe vanhu, ubva watanga kundikansela. Ayati wagorera 2018, vandati araganisani nazvo. 2019 ndagara, 2020 ndopandakazosangana nawo nevanhu vakati takanzwa problem yako yekuti dambudziko rako rekuti kubva mugore ra2016 rawanyora grade 7 yako uchiri kuda kuenda kusekondari. Ndakati zvechokwadi ndichiri kuda kuenda kusekondari. Vakati asi wewe nemakurira waita yawo zvichiri kureva kuti uchiri kuenda kuchikoro unozozvikwanisa here nesituation yaunayo. Ndakavapindura kuti dai ndasingade inini ndisina shungu dzekuenda kuchikoro, ndingadai ndakamapisa maresults angu, ndingadai ndakakarasa kana kukadya zvako kapepa kacho kukabvarura. Chaisemone vamwe vana chaivo vanoshayirwa mari asi shungu dzechikoro vainadzo. Vamwe vanoenda kuchikoro kwacho kunotamba asi mari vanenge vatori nevabereki vane mari dzavo vanechi asi vanenge vachienda kunotamba. Asi nditoshaya munhu andindiisa kuchikoro asi shungu dzekuchikoro ndinadzo. Adzichinyorwa kuti pa4 years dzese dzandadarika ndichiri ndakachengeta maresults yangu grade 7. Tikanzi asi zvechokwadi uchiri neshungu dzoda kuenda kuchikoro. Nekuti ndakanga ndakura 19 years, ndine 19 years gore rapera. Tikanzi asi kuchikoroko vanozokugamuchira here kuti 19 years uda kutanga form 1. Ndikati zvekuchikoro ndinozozviona. Vandatanga kuenda kuchikoro mugore rapera 2021 form 1 muna March. Andasvika kuchikoro kwedu ndishandisa wheelchair. Zvaisava nyore mukoma wangu. Aiwa marwadzo ekuti ndofunga mangoona pamauya apa kuti rodhi yacho kana kuchinaya mvura so kunonyura, wheelchair inonyura haifambe mumvura. Kuchikoro ikoko mavakiro avakaita zvikoro zvedu izvi avanambovaka vachitarisa kuti pachazoya madisabled here kana kuti chikoro ichi vakangozvivakira pachavo vachiti ichi chikoro chinongouya vanhu vane makumbo yavo vanozvifambira. Paiva pasina pekuti ndaiti kana ndauda kukwidza pabhenji chaipo kuti ndipinde muklasi pavheranda ravakaisa, ndaitotanga ndaburuka pawheelchair ndogara pasi ndokambaira, ndokumbira munhu kuti ndokumbira ndikwidzirewo wheelchair, ndosvika padhoo futi ndoburuka ndokambaira, ndokumbira futi munhu ndokumbira ndikwidzirewo wheelchair kusvika ndasvika muklasi. Asi zvaisava nyore. Mazuva ekutanga vana vaita social distance neni, vana vaindisema, izvo zvakazondiwedzera futi kundidya moyo. Mama zvakavabata futi zvakanyanya zvakanzi ndakakuti usaende kuchikoro. Vamwe vaindisema vachiti zvakadai sazvatambozvona tidzidze nechirema pano pachikoro pedu, aiwa hazviite kana. Ndaishaya kana munhu anaiuya kana padhuze neni. Izvo ndo zvakazonyanya kundirwadza. Ndokuti vana vese vaita social distance neni. Ndaishaya kana munhu anondibatsira kana kundipusha pawheelchair chaipo. Asi nekufamba kwenguva ndinotenda Mwari kuti vanhu vakazotanga kundinzwisisa headmaster wangu pachikoro, vazoshedza vana vese paassembly zvikanzi tokumbirawo kana paine vanobvawo kumba kune vanhu vanoziva kuti vakarayirwa nevabereki vavo vakateerera. Pamunoona vhela akagara apa munosvika motaurawo naye momubvunza zvinomunetsa. Kana achida kuenda kutoilet kana achida kuenda kupi muchimubatsira kana kumvura. Nekuti mazuva aya ndakanga ndisingadyi chikafu mama waindirongedzera wondikwidza lift, ndokwira ndosvika ndoburuka paindozvipusha ndoenda pachikoro. Nemvura nekunyura kunenge kuchiita wheelchair nebhegi ranenge nemazibhuku atinotakura kusekondari. Zvinhu zvakaindirwadza zvakanyanyisa. Chikoro ndipo wakazotanga kuya asi mazuva ekutanga ndaitodzoka ndisina kudya. Kana kutoilet chaiko ndandisingaendi, kana mvura ndandisinga. Nekuti ndaiti kana ndakanwa mvura yacho kwandakada kuenda kutoilet ndiani anozondipusha. Panguva inokumuka vana pavanonzi vana vakuenda kumba, ndaisara ndiri ndega pachikoro kusvika mama wato yaizonditora. Kana vasina munhu auya kuzonditora ndinongosarawo ndiri ndega pachikoro ipapo. Saka izvo zvaindipa kuti ndirambe ndichidzoka nechikafu kumba. Kana riri dhiriki ranei ndatakura ndodzoka naro kumba. Mvura ndinonwira kuno kumba ndisati ndaenda kuchikoro.
toilet ndaenda kunokumbanisa ndaenda kuchikoro ndozoti kana ndaenda kuchikoro ndangoita zvemuchikoro handibude kuenda kubreak handibude kana kuenda kutoilet kana kuenda kupi saka headmaster pawakazoshedzawo nechikoro vana vashomawo zvavo ndovakazonzinzwisisa vakupota vachiuya vamwe vachindipusha vakundiendesa kutoilet vamwe vachindipusha vachidzoka nekumba ndakasangana nemachallenges akawandisa kuchikoro ekuti vamwe vaitoseka chaivo asi izvozvozvo zvakazondipa ushinge hwekuti ini kana vakandiseka ndini kuziva chinangwa nechikonzero chandiri kuvira kuno kuchikoro samara vanhu isu tozoona nga munhu watiri kuswera kushainira kana kusema iye hasi kana kuzvitarisa nokuti pfungwa iyoyo ndakanga ndazviudza kuti enough is enough zvandakaitwa kudhara makore ese zvakadarika iko zvino zvandichade kana kusekwa kana ini ndinda kuzochinangwa nechikonzero chandiri kuvira kuno kuchikoro ndakafamba jeni yairwadza upenyu hwangu waiwe wokurwadza ma-ups and downs akandirwadza zvakanyanyisa mukati meupenyu hwangu wandakazosangana nawo aizvo zvakandirwadza zvakanyanyisa saka zvakazondipa ushinge hwekuti vamwe vana utozoona kuti inga munhu yane ushinge maticha akadzamara akuzviona kuti inga mwana yane ushinge zveshuwa nokuti zvaive zvakaoma mukomo wangu ndakafamba rwendo rwairwadza kuchikoro zvaindirwadza kutaura chokwadi kumararamira ndaita ndiri kuchikoro ndaitozofara futi ndakunokumba pandambozozvifunga kuti asi kuchikoro kwandaichemererawo ndaitofunga kuti pamwe ndokwandingakwanisawo kuraramira zvakanaka kudarika mabatiro andaitwa munharaunda nokuti munharaunda pawakazvinzwa vamwe wacho vaitoseka nemazita kuti iwo ambuya iwawo ndakuenda kupi wadzidze netwana twedu tudiki diki tumafomu hanu tudiki diki ndiye yega anenge ari mukuru ndiye yega chembere kuchikoro iko zvino ndaa kuchikoro kwacho futi upenyu hwaiva usina kumira zvakanaka asi ndakashingirira nenyasha dzamwari dzamara ndapedza fomu 1 yangu iko zvino zviri mukore ino ndaa fomu 2 matambudziko achiripo zvaine mazhinji akawandisa ndinosangana nawo kuchikoro nokuti kuchikoro kwatinoenda ndinokwira $1 per day kuti ndikwanise kufamba ine situation yandiri hazvimbobude hazviite saka pawiki pega pega panenge pachitodiwa $5 iko $5 yacho kuti mama wangu chawakwanise kana kuiunganidza pawiki pacho chikafu chacho chaicho chekuti vandirongedzere ndiendo chikoro vanenge vachitamburika dzimwe dzenguva ndinotozoti ayo mama musanyanya kuzvidya mwe noti ndinotozoona kuti dzimwe dzenguva ndakutonyanya kuashungurudza ndotozoenda kana ndisina kudya saka matambudziko andinosangana nawo muupenyu hwangu akawandisa ende matambudziko andichiri kutosangana nawo mukati meupenyu hwangu akawandisa handinashuwa ndakamakunda mabhuku ndiri kurova ndiri kumedza mabhi zvekuti zviri kubatika pava fomu 1 term 1 ndoyainguve nechallenge chete yekuti zvaisawanyori kuti ndibate kuzvekunyora manotsi izvo zvepeni after 4 years ndakagara kumba roko ranga ratombokanganwa zvekubata peni asi apa ndakangopedza term 1 term yechi2 svika gore rino nda form 2 mabhuku ndiri kurova nekuti term 1 kuchikoro kwedu tinoita 10 masubject ndakakwanisawo kubuda ne9 out of 10 term yechi2 ndakabudawo ne8 out of 10 saka ndiri kuimprova nekuti pandakafeila mamwe masubject ayandaifeila ese holiday ndaitozviudza kuti every subject andafeila ndiri kushuvira kuti chindiri improve patinozovharawo ndoshuvira kuti ndinenge ndaripasa saka ndiri kushuvira kuti mune ramangwana rangu mukati mezvidzidzo zvangu dai Mwari wanditungamira nekuti ndine shungu nechikoro kuti iko kumayunivhesiti kunongosvika vamwe kweni ndakaita sei ndoda kutokusvikawo inini muupenyu hwangu ndine magosi akawanda andoda kuachivha mukati meupenyu hwangu yekuti dai Mwari wanditungamirira pa-O level dzangu kuti ndakakwanisa kubudirira kuti ndigokwanisa kuenda A level ndigozokwanisawo kana kuenda kunyangwe neko kuyunivhesiti ndiri kushuvirawo kuita kana DJ chai angave radio presenter kana TV presenter journalist ndobasa ranoda kushuvira kuita izvi zvakauya mushure mekunge ndatarisa mabasa mazhinji anoitwa nevamwe vanhu vanorarama neurema vanotoita mabasa anoshamisa zvakazondipa shungu dzakanyanyisa ndichiona mamwe maprogramu aitwa emadisabled paZTV kuti mudisabled ero yanokwanisa kuita zvakati asi munhu ane nhengo dzese dzemwiri dzakakwana mumwe haatokwanisei kuzviita zvavanoita izvo saka ndakazviudza kuti ini ndakakwanisa kumedza mabhi simba rangu riri pamuromo simba rangu riri pa-right hand yandinayo kuti ndinokwanisa kutaipa ndinokwanisa kubata malaptop makombiyuta mupfungwa dzangu ndakakwanisa kumedza mabhi ndingakwanise kubudirira ndingakwanise kuita journalist ndakabata iyo mishini iyoyo inini parizvino ndikuda help yechinhu dzakasiyana siyana zvakawanda ingave
mari dzekuchikoro ikoko nokuti ndambotaura kuti kuchikoro kwandinoenda ndinokwira lift every day saka zvinhu zviri kuomera mama wangu ndogara namama wangu nevanina wangu saka zvinhu zvinovaomera nokuti mama wangu murwere panyama yavo anogara vachirwara kana vakanzoenda kunoshanda inini wacho ndinosara ndichigara nani uye ndiani anozosara achindibatsira mamwe mabasa saka chekutanga chandingatokumbira rubatsiro ndokumbira rubatsiro rwemari yekuti ndinge ndichikwanisa kuenda kuchikoro yekuti ndisakwanise kurovha nekuti inini zvokunzi ndirovhe pashayikwa mari yelift izvozvo zvinondirwadza zvinondipa futi kuti ndikwanise kuchema futi kana mama wanditi rovha nhasi hapana kana mari yekuti ukwire lift uende kuchikoro kuti ndifambe futi netsoka hazvibude hazvimboite kana kuchikoro kwacho kwandinoenda nezvimwe zvinhu zvandinoda kubatsirwa ndinoda kungobatsirwa nezvakasiyana siyana mukati muupenyu hwangu mukati mukurarama kwangu chingave chii chine munhu zvachena maschool fees zvangu pari zvinozvi ndine munhu ari kundibhadharira tinotenda ndine munhu ari kundibhadharira asi paishu inonyanya kunetsa ndopamabhasi fare nezvekudya izvozvo nemabooks mamwe ekuchikoro zvinoshandiswa kuchikoro inini vanoda kundibata vanondibata pa0775 312 888 0775 312 888 ndo namba dzangu idzodzo. Thank you so much, Tete. Ndotenda zvose. Okay.